Hey, mwanasikana. Amai, ndoda kumboenda kuJoni. Ndoda kunotsvaga basa. Ndiraramise mhuri. Ndokumbirawo musare nevana vangu vaviri ava. Ndoda kumbonotsvaga zvokuti nditeona zvinhu zvaoma kumusha. Amai, mwanangu chikwira uende. Asi kana wasvika uko, ziva zvawakafambira. Chinda unotsvaga basa. Uwane kutichengetawo. Nokuti one mamiriro akaita zvinhu. Mwanasikana anokwira hake bhazi. Opinda umwe anenge asitorina kana passport, obva akwira zvake ningirikiri, opinda zvake muna muzanzi, obva asvika pabhodza, oenda nekumvura kuya kutsvaka kurarama kauko greener pastures. Opinda zvake mwanasikana kuti ungachalepwa nemaguma obudirira opinda muSouth Africa. Apinda muSouth Africa osangana nemachallenges akawanda, mamwe anove kudzimirwa foni, kwawangowanzouya, kushayiwa basa, kudzingirirwa nemapurisa, zvakasiyana so zvandiri kutaura imi guys munozviziva. Later on aiwa kamwari ndimwari vedu tese vavhurira aiwa paita murungu ari kuda munhu webasa, pakati mangwana wouya ndikuendesepo. Mangwana shuwa omuka woenda kuya kuinterview yebasa. Madzimabva anoshandaka usvika wopasa, wana basa iwa kuti stay in yako zvakanaka, uri kushanda zvakanaka. Mwedzi yekutanga kai uri kutumira mari yako kumusha, uri kuchengeta mai, uri kuchengeta kurangarira vana vawakasiya kumusha. Haiwa zviri kufaya. Haiwa uri kutengawo zvinhu zviri kuchinja, hembe dzemuno wakuchinja wardrobe. Haiwa zviri kufaya. Handiti right 5 months down the line ndiwo uyu waenda kushopping mall kana kuti waenda pamatakshop emakula wasangana naGilbert. Sisi shamwari ndakuda ndakufarira, ndoda kutokuita mudzimai wangu iwe. Ndoda kuita mudzimai wangu chete. Iwe ndiwe chaiwa ndanitsvaga makoreso ndakamirira. Shuwa ere Giri, zvokwadi gamuchirai ndiwe chaiwa ndakamirira. Aiwa ngatidanane hedu. Aiwa karudo rwakanaka nditi kudanana kunodiwa. Aiwa vanhu vakutodanana ava. Makutodanana paya makutopisa rudo ruri kunaka nditi mwedzi wekutanga mwedzi wechitatu aiwa everyday my love you baby, wanga uri pise usina kundisira WhatsApp baby, ndaona uri online usina kutaura nini chiri kuitika. Haiwa zviri kufaya ruchengera rudo handiti right. Mwedzi wechi3 uyu baby ini handisi kurara nekukufunga ini. Ko wadi kuti tite move in baby, wadi kungobva kwari kugara kuti tite move in tigare tese tinyatsoonesa tiri pamwe, because I need the fear of losing you. Shamwari I can't imagine. Can you please baby nditro favor ndobva ndatokuroora kwangu tikagara tese tobva tatenga kuti maplans ekuti tiroorane. Mwanasikana aiwa kani Gilbert ndiri kuzvinzwisisa. Chirega ndivaudze kuti ndawana imba yekugara kulocation and then tobva ndataita move in togara tese, then tozotangira ipapo. Aiwa chakanaka mwanasikana uyo kuvarungu. Zvevedu ndawana pekugara indafunga kuti ndizvirumureu ndinogara kwangu kulocation ndichiitawo zvandinochita ndichiuya kubasa everyday. Aiwa pakanaka nevarungu. Kana waona as long as usingana nokubasa, kana waona zvichiita aiwa inda hako mwanasikana. Warumurwa wadzokera zvako kuna waenda kuna Gilbert wako, unogara naGilbert wako. Mwedzi wekutanga zviri kufaya handitika, mwedzi wechi3 wechi4 uyu, mwedzi wechi5 aiwa zviri kufaya, mwedzi wechi6 handitika ko baby uchanda kunondroora rini? Iyo ndichambonganidza mari isati yabatana. Handiti kana kuti aiwa shamwari iwewe kandi ngatibatanidze mari yako yaunayo tiitore iyoyo tichiunganidza yako yaunoshanda iwewe wakunzi ngatibatanidze kuti uinde kunorogwa iwe gamuchirai. Alright. Kumusha wangu wachimbotumira zvatopera. Gilbert is now in charge of my finances ese. Hakusina mari chaenda kumusha. Vana watokanganwa, mai vakutambura, vana vakufamba neshoti, vana mai vanoti vakaisa message kuti ko mwedzi wapera tisina shuga, unoita kungochava block. Vanenge vakutokusemesa, vanenge vakutokubhowa. Gilbert ndiye anenge akunakidza, Gilbert ndiye anenge akondola yese. Handiti murugara meseka ausati wabvisirwa kana huku, ausati wabvisirwa kana chisure chehuku chiya kuti mugare mese uti ndave mukadzi womunhu. Ndoda kubvunza mubvunzo, ndoda kugumira ipapapa. Ndoda kubvunza mubvunzo. Gilbert achigara newe achiziva kuti ari kugara nechinhu chemahara, haana kana senti raakabvisa, anenge achikushandurudza mashandurudziro chaiwo, achikuita zvaanoda newe, nokuti muri kugara mese haukwanisi kuramba. Unogokodobogwa ugoshandurudzwa mai mwana, ugoitwa zvinoitwa even zvimwe zvisingatoitwi kana mukadzi chaiwo mubakaroro. Toda kubvunza vanasikana kunzoku, vana vedu, maninyina vedu. Gilbert apedza newe kushandurudza kudai, possibility yekuti achazoshuvira kuti ndakuda kuenda kunoroora chinhu chaapedza nacho makona ose abayaka atesta pese inenge yakamira sei.
pane pachaita here shungu dzekuti ndoda kuenda kunoroora munhu ushu kana kuti zvinenge zvatogumira ipapo. Ndoda kungobvunzawo zvangu panyaya yekuhlalisana apa, nyaya yekugarisana apa. Panenge pachazovangani vakachaya atiri kuti maputo vakaita cooking the pots and pans pakupedzisira vakazoti aiwa cows went home. It's a question anoda kubvunzai. Toda kukontinya nhasi, toda kumbogumira apa. Tinzwe food for thought vana, nyaya dzekunogara nevarume idzi musati mabvisirwa kana chinhu. Achikushandurudza madira Georgina, achikukontrola. Handiti kuti timbonzwa kuti zvinofamba sei. Imbokweshanai moga timbona kuti nyaya iyi munoipedzera papi. Ndichadzoka nepati 2. Muswerapo.